Chandazongodzidza ndechekuti Mnangagwa ana wanoti best friend kana kuti wanoti enemy vese mwekunzi vana haumwe achadhakwa. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Good morning everybody kumativi mana nyika kwamuri koko ndapinda Kuliend is online telefriend to telefriend kuti zvinhu zviya zvatanga ende pese patinouya tisu tinogara tavhurira so that kune vanhu vanoda kuzoswera vachizonzwa zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika tinenge takuzongoya tichitefenura mbichana tichionesana tine tichiziva kuti aiwa tinenge takatsika takadodaido panenge takatsika panenge pachipisa patakatsika paipisa saka vakatadza kutimisa vamwe vakasara vachingoti aiwa pane kwakaendwa gore rineri muri yeZimbabwe awujigwe rinopisa. I am in a good mood zvekudaro ndiri munhu wekuti ndogara ndichinakidzwa nezvinhu izvi zoti and a lot of people vanogara vachibvunza kuti yo Kuliend saka unongochiita sei, how much are you making? Imi handana senti ranyimeka. This is part of my life. I love this thing. Chinhu ichi takachimaster kuti tingomuka kuseni kwega totozivisana zvinhu zviri kuitika because zvinhu zvokuti zvanga zvaane makore pachishaya vanhu vanouya vakakwanisa kuti vaudzane nevanhu nhau zvinhu zvine zviitika. Ayo sorry zvenyu takutopedza nguva hatisi kuda kudaro kana kuti tiswere tichitaura izvozvo asi zvatafambira. Uebert Angel asangana naPresident Emmerson Mnangagwa haunozoti iwe Mnangagwa namaka mugwagwa sha handiti ndiwe waiti uchangoti gagaga pakaoma. So this is the situation. Inini handidi kutaura zvinhu zvisina umpo. Uebert Angel iye pachake ari kuti today my wife Bebe and I had the honor of accompanying His Excellency President Dr. Emmerson Mnangagwa to a special engagement witnessing his dedication to national service firsthand. Ndo zvaaningirira zvaazonyora achienda kuzasuka tine nazvo hatidi vanhu zvinhu zvinorarisa vanhu. I don't know kuti kana tikada kuti even ndo vanhu vanotokanyora zvitsamba zvinoshaya vanhu vanonyatsoningira. It's a topic for another day honestly, but asizvo zvekuti tingada kunyingirikana. Uebert Angel wasangana naEmmerson Mnangagwa nezuro ndo situation iripo. I don't know kuti tungwarara akufila sei because ana tungwarara vanhu vakangobvawo nedzungurawo rakangowanda vakafunga kuti vanosvika vachinoti do you know kuti muZANU-PF imwe problem ndakaona ndekuti vanhu vese handi vari muZANU-PF. Kune vanhu vari muZANU-PF vanofunga kuti maybe they are more ZANU-PF than others. Kunongwa munhu wokutoti ndakatoona anga kutofunga kuti iye pachake ka he was more Mnangagwa than Mnangagwa himself. Ndo mistake hombe imwe inonyanya kuitika. Saka techauti muri kumbonyatsoita sei, muri kunyatsodii, ana tungwarara munenge muchingwarangwara asi vanhu vamuri kungwarira muchienda pamberi pacho ziva because chinoitika muZANU-PF amuzivane mese kuti uyu Mnangagwa ari kubenefita chii pari nekuti dai manga mune matomi I'm sure mungadai makazofaya vamwe vese kudhara like apa ndakanzwa kuti uyu tungwarira akapedza uya anonzi Masomere DJ weSadakanza akamupedza career zvacho zvinhu zvinenge zvichingoitika. Politics in Zimbabwe is not only a dirty game, but ZANU-PF politics is a dirty game. Sure unosiwa wakatemba ukatoda kuti zvekutamba nevakomana vaya vanokuita kana rafu cheche ndozvakatori avatembeki ndi vanhu kutoti ameno zvinenge chingoita. Right, gedza tine pane nyaya dziri kunetsa ma breaking news atinawo. Opposition leaders calls for suspension of 2028 polls says dialogue is way to go. Ndo situation yatinayo vanhu veopposition vakudedzera kuti zvoni dialogue is the way to go. Vanhu veopposition havachadi kuti election rekuti paire 2028 riitwe only because they know kuti vakangodzoka kunze uku kuti vatenge kuvhoterwa vachadyiwa zvekuti kana havasati vakambozviona ukambodyiwa chero nezvivana kunge mazepi ndo zvinhu zvichazoda kunoitika handiti. Saka vari panyaya yekuda kudyiwa iyo ndo nyaya iri kuwanetsa. Now 2026 is a different year. Kudhara taimboti tikaita zvinhu totaura tichirerutsira vanhu avo tichiti maybe they are disadvantaged what but gore rine takatodzidza kuti nyika yedu yatopa disadvantage isusu tichida kuisa vanhu padisadvantage. Look at this flyover yekuenda nepumagaba iyo nyasai kuongorora umone kana zvikazonziwo zvazodii veduwe tinosvika kupi senyika takananga kupi senyika kana zvinhu zvichisvika pathe extent yekudai so tiri kuwanei only because
kansela weipapa pakanyarara kuti anofofa kansel yacho kuti iwe ichita basa. Because pakanzi kansela ka ndiye representative muhombe wekanzuru amene pamwe tikukanganisa asi zvisandizvo here. Kansela asi anoona nezvemunzvimberi kuti right apada unzwai havasiriwo here basa rawo makansela. Kana risiriro motiudza togadzira todzokera kuorder tinodzokera kusquare zero toti aiwa makansela vakati havasiriwo mabasa avo. MP zvekutogadzira marodi MPA anozongoitawo part of it since ari anenge ariwo ane imwe certain position but ane zvakewo zvaanotoita. That's why vachireceiva mari dzinonzi maCDF dzedzia. No, ndatombodiscussa nyaya yacho ndichitaura umwe akati vanhu veopposition vanozodzvanyirirwa mari yanyatsobuda hona zvinoitika vanozodaiso vachinhikirina vanhu ivava vanonyepesa. Kana uchinyimwa mari kuparliament iwe uri munhu weopposition uri kuzvinyararire chii? Uri kufirei kuramba wakanyarara? Udza maZimbabweans kuti mazimba makandivhotera ndazvinzwa asi mari ndiri kuinyimwa. Even ponoenda kuparliament kwacho do a video uri ikoko uchitaura kuti ndiri kunyimwa mari yekuita development munzvimbo mangu wopa vanhu vakakuvhotera vonzwisisa. Ndo zvinoita munhu ari kuziva zvaari kuita but kwete kungoenda kuparliament muchinorara munenge makadhakwa makarohwa nezvimeno mukozodore zvinhu zvamuri kumwa. Chii chakadaro itype ipiyo yekuti munoenda kuparliament mosvika munorara? Chii chakadaro ichochochi yekuti munosvika even kumanhikirikiri kumakansel kwacho hapana zvamuri kuita only because uri kutemba kuti uri munhu weopposition? That's nonsense. We are sick and tired zvekuti road dziri kungoboka tete tichingonjarira kuti tifa kuti pamwe pano zvinhu zvichaita but tutoti munhu wakutopedza kana 10 years muchingochinjana line up ipapo 20 years muchichinjana muchiti aiwa pano sitine rinotongwa nemunhu weopposition sitine rinotongwa nemunhu wakadai so. Ngatimbozvimira zvemapolitical parties. Munhu wese ngaaite basa. Handiti zvemakudeclare makudedzera kuti ngakusaitwa election because imi mukuziva kuti makabenefita kudhara. Kana makabenefita kudhara bodhiri but tiri kuti kubenefita kwenyu kwamakaita ikoko hakusi kukwanisa kubenefita isusu semacitizens. Saka zvakusiri kukwanisa kubenefita isusu tiri kuti chi? Tiri kuti imimi we are sick and tired of this whole nonsense. Hatichasekerere zvinhu zvisina nebasa rese. Kana ukandodingikina tikatongokona kuti kutadza basa tiri kufumura. Munhu wese ari ku any constituency kusiri kudevelop kabuditsa mafoto mavideo mufananidzo yasvika nguva yekubvondora munhu wese asiri kugona basa fakofu wako. We are tired. Zimbabwe inoda kuti igadzirwe nemimi. Woenda ikoko vanhu vanongonzwira tsitsi kuti unoda kutarisa pakudhara kwaingoata kwa vanhu veZANU-PF zvakudai so. Tasvika paextend yekuti vanhu veZANU-PF vasara maMP vamwe vacho vakutoita a good job than imimi. Undiudza kuti haustopiwa mari CDF saka ndiwaenda ikoko it's a fight. Wakatoenda ukatosaina ukati ndotozvimirira mazimba ndonokumirirai mhuri yeZimbabwe. Wasvika ikoko wakuti vari kutadza kutipa utadza kuti fight yacho wobva watosvika kumba kwako wotorara iyoyo. Umwe chimwe chikatorara chikansela mvura ichidai so. Apapa mota ungapinda nemota rudzii papa zigomba rakadai. Aiwa imi musatikati takakula imi. Indawa kuti fendera kudai so. Tinosvika kupi tichipengerwa kudai. Aiwa aiwa zvazviite mupengere chi ime madeclare makati hamuchadi election takudeclare kuti munhu wese ngaagadzire kunhu kwaari kugara kwaakavhoterwa ndo zvamakapindira mabasa iwayo. Itai basa wakomana. Muchideclare kuti boss takutongofixa takutongodhila nemi muripo imimi. Ini izvozvo handisi kutomboda zvekuzonzi saka ngapambochinjwa paende weopposition paende wechakati. We are tired of this nonsense. Musatijairire vakomana imi. Musatombotijairirire zvenyu hatitozvide. Kutokusiyai makadaro totorespect kuti taona vamwe vedu titoziva kuti kune maenemies akawanda kudai. Anyway, ndikazoramba ndichiningirina just in case muri yeZimbabwe munozoti kule ndichotaurisa hera kuti kutaura kuti hanzi Health and Child Care Minister Dr. Douglas Mombeshora confirms the first batch of cancer machines in the Durban port en route to Parnyatwa, while more units have been manufactured and are ready for dispatch soon. Ndo zvavari kutaura. Tichazoona kuti anenge asvika here because handina any politician wandinotrasta by 2026. Mapolitician ese anonyepa. Kana makatotinyepera kudhara trust yakafa. Ukatrusta politician inzwai muri yeZimbabwe unofa uri rompe uchifane nzara. Ndakabatikana musuno apa.
Ndichionzwa nomwe munhu achindi explainira kuti peta tiri kuopposition tainyimwa taitonzi amana guys musatore kana mafamu ari kutorwa nevamwe zvichadzokera varungu vachadzoka zvichadzokera kuvarungu zvichatorwa zvimaprograms zvese zvinosiyanai nazvo imimi modya muchiguta vanhu voshaya mari yekubhadharira izvezvi uri kunetsekana look at this January woti uri kunetsekana nerent uri kunetsekana nenigirikini neschool fees munyika mako vamwe vari kungotora vachigara mahara enda kuharare south izvezvi vanhu vakapanana zvimastendi zvoma$50 vachipimirana naro nanhu handiti up to now vari kutogara havasi kumbabhadhara marent iwewo unenge wakamira wakanzi ungada unotora chistendi ichocho kuti urambe uchitambura manje uchibhadhara rent uchiteerera chimunhu chikugara pabolodale no akuna mapolitician esa kugara bolodale Mount Pleasant ndokwavakazara ikoko vazhinji imimi ndimi muri kusaidi uku iwe vari kusaidi uku life iri kunakidza saka zvoitwa sei ndopati kuti we are sick and tired mapoliticians ese anonyepa muri Zimbabwe this time make sure kuti chese chouri kuita chofanira kubenefita life yako usakanda even vote chaiyo pana munhu uri kuona kuti havisi kuwedzera life yako kuti iri kuita something like ZANU-PF yakabvira kudhara ichingoita zveyenge ichingoita iri mupower 1980 vachivhotora vachiita sei but hapana kana one chavakadeliver todya izvo zveresusu nai saka topedza futi toti tiri kunetsekana nekuti ZANU-PF iri kuti zvakati imoyo futi wochiti kare ndiri weopposition wotanga kutaura zvimapolicies kana zvinhu zvekupenga futi kuti vanhu vaite marombe mbomiswai hatisi kuda zvese izvozvo mapoliticians pasi navo vari kunyeba hatichasekereri ukaona munhu ari kunyeba take that video show us that video send that video to us chero pakanyepwa kare titaure nemunhu iyeye tidhile naye we are sick and tired hatichadi vanhu vanonyepa life we can't afford kuti tinyeberwe kuti kwamapenzi pane nguva yakareba sei pachingodingina chimunhu chinotoenda kuparliament chosvika choti ngatisaite rimwe election zvikundirwadza ndikutopinda nemwoyo panyaya iyoyo anyways rekedza tipinde pane imwe nyaya iripo I think dzanyaya cheating inzara chichikuitika the High Court of Zimbabwe received 3,989 divorce application between January and December last year. Kuri kurambanwa kuZimbabwe mwari wangu muone zvenyu zveZimbabwe zvakaoma. Ndiri kuona this young lady maveterawo ari kurambawo pane imwe nyaya iri kunetsa iyi nyaya yenhigirikini iri kupisa iyi nyaya yanatongwarana nani mawetera ari kuramba kuva ari part of this team yana nhigirikini kunzi ZANU-PF faction what haasi kuda kuzvinzwa ari kuti siyanai neni anatongwarana nani handisi kuda kupinzwa mutuma factions what iye atoramba publicly mavetera. I think ZANU-PF is heading somewhere. And one thing chandakaona vanhu vaisa vari muZANU-PF vakazoita kakunochimaster chigame cheche vakanochionera that's why kunoti tungwarira asiwa ari ega ari pasaidi pari nyaya akanzi zvokuta zvinani zvikwari handizvizive baba ita izvi zvenyu mega 1 uye ndichituka vanhu ini ndakakashanda nemi but handisingatori maorders enyu ndaingoshanda anda manhigirikini mainstructions anenge abva kupati ane musoro maveterawo ndiyo mwa kuramba umwana unosara wega zveZANU-PF izvi andori mahwani chaiwo. Anyway, for today muri yeZimbabwe ndoda kukutendai zvakanyanyisa nekuve pano nekubata nguva kuti tinzwisise tichiudza nama-updates ndoziziva kuti nyaya tinenge takadziwanza hasha dzacho tinenge takadziwanza ndozviziva vamwe vava kutondedza nemamwe mazita kulienda anozodai aiwa thank you so much nyaya dzichitidongoti zvisvike kuvanhu matauriro anosiyana inini chero vana vangu vanozviziva kuti ndikasvika ndara hataura achita majokes chero nyaya inotonata yese ine chekuita nekuva serious anotoza kuti mudhara ino harakada majokes pano mhanywa apaitwa zvemafanizi zvekudherera zvekuti denda ari soft denda asi soft havasi coldrink but anyways but at the end of the day chakakosha rudo love conquers tive nezora rakanaka but rekedza ndishandisewo mukana muri yeZimbabwe kune vanhu vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana kuti mastudy permit batai company inonzi Education Research for Company Registration in South Africa and opening of FNB business accounts for local and international clients. They provide professional consultant services for registering companies in South Africa and opening FNB business accounts for local and international clients, all from comfort of your home. FNB business accounts can be used for virtually and
transactions, foreign currency deposit, daily business transactions, service and cash investments, online banking, EFT and e-wallet, cash withdrawals at ATMs and POS, receiving salaries and property rentals, deposit from South African residents, international money transfer and payments, debit orders for funeral and insurance policies, DSTV subscriptions, buying airtime and electricity, sending money home and abroad using agents like Access Forex, Mama Money, Mukuru and World Remedy. For more information on registering a company in South Africa and opening an FNB business account, please contact Mukoma Owen pa namba dzavo dzinoti +27 73 302 1868. Ndichadzokorora zvekare namba dzinoti +27 73 302 1868. Ndipo pavanobatika. Chazvakanakira ndagara ndataura ndikati vanokuitira uri paden pako ende company registration neFNB business account zvinotouya paden pako, haumbonide kutravela, saka hazvina malosses ende vari reliable and affordable. Tiri kuti 2026 do something chiri useful nelife yako, saka gara wabata education research vakubatsire, but make sure kuti une passport iri valid, ndokuti basa chacho chiroveke mushe mushe.